Sadza mundiro, sadza mundiro, ndoita madiro ndichiseva nemuriwo. Zisadza mundiro, sadza mundiro, ndoita madiro ndichiseva nemuriwo. Ndoda sadza mundiro, sadza mundiro, sadza mundiro, zisadza mundiro. Ndoda sadza mundiro, sadza mundiro, zisadza mundiro, zisadza mundiro. Ah, mfana wangu. Ah. Because mimi mfana vasingakete metse mimi ndakanzwa kuti hamuoneka chinhu ichi. Chino ino ndoka chinogoneka manje. Sini chinokalkuletwa makomba kaichi mfana wangu. Yeah? Ah. Tichanyara gore Tinokuita rino midzi. ndadyiwa. Mfana ndakarova mitsi kusvika chaiwo chaiwo. Ah. Chimira chiona mabomba panapa ndo pandokalkuletwa manje. Ah. Uzoratidza ndakuona panapa. Iwe. Iwe uchitanga kufunga so ibhobho kai mira wani marovero andichake. Rova Wanga chete. wavhura pamwe panhu. Mira wani marovero angaenda kuita. Right. Uchiona manje zvatakuchiita manje. Ukuona apa ka. Sandazorora. Kusvika iratobho kuti ndatozobuda bhobho. Iwe nemitsi dzako. ka. Tambokudza Tambirire. kudhara. Tambokudza Muona kudhara. kufunga munhu anorova zvivharo. Tamba, Aiwa. tamba zvato 5. Aiwa mfana wangu ndazoziva. Eh, Nyaya yekuti achiri makuseni ndanga sandadya. kudya kwakuneko nedraft. Aiwa ndanga kana sandadya natso pfungwa dzangu hadzinatsoita kakusevenza. Ah, chipedzisa ka draft racho. Topedza chingwa hausi kuona kuti apa mfana wangu inyaya yekuti tinogona kutozodhurowesa ukatozonyara pavanhu. Ah, iyo ndinganyari nezvivharo zvandinazvo netuvharo twaona. Mbona- Mfana wangu hatibaye padheni tombotanga tadya wozoona kuti handikurove. Une chikafu here iwe ndokuziva. Padheni pangu Aiwa. tadya. Nzara vangati zvino vadyiwa tsoro vati vane nzara. Zviite. Aiwa mana ndandakuudza kuti achiri mama imonazi monazi musatye ndogona kuenda padheni pangu tonodya tese nemi kana muchifungoti Alright, pangu hanzi, hanzi. Karamba zvakatodesoka ungatoti nyime chikafu. bhuku Takuda chikafu panapa. haisi nyaya. Kune chikafu. Eh, apa dheni pangu apa chaike kudhasya. Amana ka ngoma ndokuziva kuti ungoende.